pane chitiko chinobata-bata vanhu chavari kuona kuti aiwa kunyange vakomana ava vari innocent vana Jameson Timber, aiwa vakomana ava vari kungoramba vachingotenderedzwa, nyaya dzichingorebeswa vatita as if tichimaizivi zviri kuitika. Inotoziva kuti aiwa avakomana ava tokungovabata zvedu tingochengeta custody, but this guys they're innocent. Pane chitiko chakaita nezuro nesaiziva kuti aiwa rakanga ri birthday kana zuva rekuzvarwa raJameson Timber, but vanhu vanoona kuti aiwa ndo rakatozova zuva rekunyanya kugwadziwa kwake. Sana pena masvika ambuda nyuka pana munoti subscribe or like turn on the bell icon. Tipina panapa paChange Radio vanokombomana nobuda nyori vachiti the bail ruling for Senator Jameson Timber in Avenue 63 has been postponed yet again, this time to Monday 23 September. This marks the fifth time the High Court has delayed its decision, each time offering a different excuse. Today, the court stated it wasn't ready to issue the ruling and will only be prepared in 5 days. For these political activists, 94 days of imprisonment have already passed. By Monday, they will have spent 14 agonizing weeks behind bars, waiting for justice that continues to be delayed. Their hope hangs in their balance as they endure yet another painful wait. Thomas Warubuda Panagents Ava Vakomana Ava Vakuramba Vachingo extend madezi avo government ingopa marizeni ene about atsatita varedi vangotsara mashuku kuti aiwa mahanyo kuwandisa vasachakwanisa kukombaila mapapers edu. Tikuona these are just mere and useless reasons aringopiwa negovernment vachinyatsoziva kuti yes they are agreeing with these guys, they were innocent, these guys panangana mhosva yakapara but vanongogwadza vanongovabudisa chete. Kunyange vamwe vavo vana mutsvango vakataura chikwadikanzi havabudise vakomana but kuna makotsi arongonyara zvavo. Votoziva mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechiriko tachinja toona kuti by Monday aiwa vanenge vatopenda nearly 100 days vari behind bars. Pina comment section medu kuti mafungiro enyu, subscribe or like, turn on the bell icon.